takumira zvakanaka muri Zimbabwe. Pane nyaya yamundamukirira kusangana nayo iri kutyisa, nyaya iri kunzi zvoni ZANU-PF netriple C vari kushanda kuda kuprosponda ma-election a2028. Aya nyaya yakaitika ndekudai so chakanzi chakatanga ndo chakachenjedza ma-MP aya pakaramba ari mutriple C. Vanhu vakagara vane zvavakataura zvakawanda, vakashingirira nekudawo mabasa vachiudzwa zvakasiyana siyana. So zvadaro pavakatozoenda kuindependence vamwe vari kungooneka vachisapota nezvinhu zviri kuitika muZANU-PF, vari kusapota neZANU-PF. Vanhu vakavavhotera vazhinji vataura kudedzera kuti garai kuparliament ikoko, musadzoke kuno kumitsvaga support because next time kungotwa election hatikuvhoterei, ndo mazuva enyu ekupedzisira kuva muri muparliament, you see. So panapa ndiri kusangana nenyaya iyi muri Zimbabwe yabuda ichinyorwa kunzi ZANU-PF and leaders from the Triple C, including interim president Washington Ncube, are allegedly collaborating to delay the 2028 elections. ZANU-PF spokesperson Chris Mutsvangwa has stated that there have been proposals for the Triple C from a consensus-based government which would focus on national progress rather than election, despite President Mnangagwa's vehement denials of any intentions to remain in power post-2028. The report suggests otherwise, indicating that he might be seeking to extend his term through the back door. A significant portion of the Zimbabwe is against ZANU-PF and any perceived manipulation of the constitution to benefit the ruling elite and compromised opposition is likely to be unpopular. The success of these purported plans by ZANU-PF and so-called controlled opposition is uncertain, but it is clear that many Zimbabweans will not welcome such maneuvers. Ngataura nechikwadi, Washington Ncube akada kuuya zviso anovhoterwa nani? Who cares? Ndiani anenge ane basa naye? Hapana, but watozoti political career yakatopera, but panapa saka tichararama tichidyawo mbijana kusvika pa2028 apa. Ngatitsvage imwe plan yekuti timboti ngatimise ma-elections. Voita kunge vanhu reason astereki. You see, ma-MP vese veve neuwandu hwavo zvakamboitika, makazvaona zvakaitika ku-MDC yakasara naMonzora. Vese vakaita mazero, kuti ambire kunzi political party iri kuita mazero. Ndo the same scenario yavari kuziva kuti ichaitika. So vari kuti the best way tikambodelaya futi kana 2028 toita kana 10 years tichirarama hapo, ziyopa uchazorarama 10 years uchitambira kuti masalari tokuparliament yote unongowa kutoraramisa mhuri. Ndo nyaya iri kuitika panapa. But muri Zimbabwe regedza tione kuti ndekupi kuchawira tsvimbo nedohwe. Akakosha ndiani? Ma-citizens eZimbabwe nema-MP aya. Simba chairo tinoda kuona kuti richabva kupi, kana kuti achabvuma kuteererwa kana kuti kuteedzerwa ndiani. Since ZANU-PF yacho inoclaima kuti it's a democratic country, saka ameno kana vakazvibvumawo izvo zvavari kunzi vari kuda kumhanyisana nazvo kuti vazviite izvi, because vanhu vachiti we are a democratic party, saka isusu tiri a democratic party tinongoti ngatite election yacho tibva tangoda ididi. But apa regedza timboona, because ava veZANU-PF vanenge vachiti isusu we are not desperate, titori mupower, ngatingoitai zvatanga tichingoita. But regedza timboona kuti maskillful api avari kuronga kuda kuita.